kuti taibva nda sasa murungu tinobvunzo jese yauri kubvunzwa usafeba kwavanza murungu pachigai chako pazvinhu zvako haushaire ansa murungu utorine manza wakazo iswawo pasaidi pemurungu saka tinopurika chinomara chiite kunge sechapfumbu asi kuti Wonani, choro boys. Yemba, jagato nanga kaburi enda. Kupara para, ana pana nation. Kuri kutum tum center. Laroshi waka pera nenda. Go, back to center. Yakuti isu suit ipeta. Yo, kupetera isu suit richaneta. Enda uno kuta kana terminator. Kusarenda mapete kunge shwama. Vari anda kunge ama kanokadiona vanotara vachikakama iboy dem sama vatakapiwa sama saka ndakunzi osama apa ndakatinda maplati garaima vokunza ndine zana bvunza mazina kana tama tobuda nhasi kana dai achiplana matatomuchiita mukadzi princess diana kupisa kunge dudu dudu rinosungwa narasa lama Riwati kauta bizi Marita Mujitangisa mambo ororo toita Masmeta Mudoro me Tomarina musoro kunge Chitororo Isusu Isusu tekatukona mapanditi Kukata sata Tikata munagana iti Amrika matapesa nene piti Isa sitarwa hipi ya kuhoko Ditori putini wako Moscow Everything is under control And the motor studio kumonto Handiti veti hiti na chimpiti Masiti handiti Munozi ya hiti we vire hiti Nediti chikiti Chakange china gwiri kwiti Nagaranga kuita kufu ya kumeche Some of us are like this Some of us are like this Some of us are I'm going to go to the hospital.